Maita yenyu vadivatariri. Ndinoziva kuti pakunyorerana pakudiva mwanenge vachirudza. Ndinokumbira kuti zvatoziva kare musatiudze. Kuti aiwa zvakagara zviri mutsika dzedu zvatotaurwa kare. Asi kana muine pfungwa itsva ndodzatinokumbira. Regai ndikutendei zvakawanda. Tiri kuonai muri kufarira Facebook page yedu. Yenyu inonzi Mai Chisamba Show Official. Rambai muchingoifarira muchitiudza zvamunoda. Isisu tichingopananawo nemi mutese makomo. Ndoyapa muri baba machakairi. Muri kuiona sei nyaya iri pano, Reverend? Ndinoseka vanhu vachitaura kuti hanzi anofadzwa naye murume. Vanhu vakaita research vachaona kuti munhu ari pangwavaira pambona-mbona munhu ane barika murume wacho yeye haana rugare. Asi chinokonzera kuti munhu aite barika makaro, ruchiva, kusagutsikana nezvaainazvo mumba. Ndo zviri pavanhu vechirume, ndo zvaita kuti even nemadzimai ako mazuva ano achiitawo futi mabarika. Zvosvo ndo rinorapera iri. Tinomwe mudzimai kuGlenview. Murume akazviuraya akaita suicide nekuda kwokuti mukadzi anga ane maboyfriends 3. Saka munoona kuti barika rashata. But chinhu wani chandoda kuti tinzwisise ndechekuti indotozoti ane barika riri pachena uya yaka ari nani, because more than 60% yevarume izvozvi vasina mabarika vayava vanawo, asi haasi kuzikanwa nemadzimai kumba uku, because generation yamadzimai amazuva ano ndosaka vane wedhi rekuti small house. Karainzi barika small house iti kutsvinya, kusada kugezama kumugashira nyange akanobvisirwa pfuma sei wakabvisirwa iwe, haadi kuti atendwe kunzi taapa barika. Saka varume vazhinji vakungoti vakatadza kugarisana zvakanaka navadzimai vongopoterawo kunze uku. Iyo nyaya yekushaya bonde, kusapawo bonde rakasimba mumba zvoita kuti baba vabude. Baba munhu anoda bonde zuva nezuva, takasikirwa bonde vanhu vechirume. Saka madzimai ngaazvizive izvozvo. Madzimai ngaazvizive izvozvo kuti chinhu chatinonyanyoda ibonde. Zvino madzimai vanonyanyokoshesa nyaya dzematerial things. Saka ukadini mabonde manje munhu anofunga kuti rega ndotsvaga kumafuro manyoro. Ukatarisa vese vakaita mabarika vaya, vana David vanani, vana vavo vamwe vaizourayana, vamwe vachizodanana, harina rugare, vanoriita risiyei ipfungwa yakudhara. Mashoko makukutu ari kutaurwa nababa Machakaire. Vari kudzirova kunzungu nekunyimo nhai ndomboyapana kuda. Ko mutemo wedu unomboti chine nyaya dzebarika? Iwe ndoziva kuti uri gweta? Nyaya dzebarika idzi tinoona kuti pane muchato watinoti 5.07 Registered Customary Law Union. Iyo inobvumidza vakadzi vakawanda. Saka tinoona kuti pamutemo wedu unobvumidzwa. Kozoita imwe mhando yewanano inonzi Unregistered Customary Law Union yekuti unenge musina henhu kunonyoresa but mune makaroorana pachivanhu. Mutemo wedu unotibvumidza. Kasi ini handinonyanyofarira zvangu 5.11 inonzi civil marriage inoti mukadzi mumwe murume mumwe chete. Kunyange hako kune vamwe vanoda kukriticize vachiti iyi yakauya nevarungu, isu sevanhu vatema hatiizivi. Mashoko akanaka ari kutaurwa makukutu zvine sarudzo. Asi kana muchinge muri muwanano, kurudziro yechirongwa ndeyekuti tauriranai. Asi regai ndikuudzei, hapana chamunogona kutaurirana chiri mukati memunhu. Nekuti kana mukatarira vana mai vanonzi vakabvuma, tarirai upenyu hwavo, tarisai ugaro hwavo kuti chokwadi vakabvuma nemwoyo here kana nekuhla. Munoona here vemarudzi munhu achichata nemunhu waanonyatsoziva kuti handimbofa ndakaenda naye pabonde nekuti anorwara kana kuti mitezo yake haina kuringana, nekuti chinonzi wanano ushamwari hwakadzama. Zvimwe zvese izvi zvinozowedzerwa. Zvino mukaroorera munhu bonde kwakafuma asisa rigone, mukaroorera munhu runako akafuma asisina runako, mukaroorera munhu kana kuti akavakwa zvakati akafuma zvasanduka. Isi tinokurudzira kuti ushamwari hwatingati pachirungu companionship. Ndakaona muchato wakaitwa nevarungu achitopusha mukadzi wanga aroora muwheelchair, achiziva kuti ndinomuda zveupenyu asi handigoni kuenda naye pabonde. Saka ngatiregei kurasika, mukangotarisa chinhu chimwe chete tabva pachirindo. Ndomboya kune mukwasha kusandauya pano. Nyaya yebarika zvakanga zviri zvakare kana tapa nguva yatakurarama mazuva ano, nekuti zvirwere munyika zvanyanya. Tikatarisa mudzimba, vana vakawanda vana mabirth certificates nekuda kwechipare. Baba havawani mukana wekuenda namainini kuti vanotoresa vana vavo mabirth. Saka barika
zvakakosha kuti ritongodzimwawo zvachose, nekuti chikaranga chedu chinoti panotsika remberi ndo panotsika reshure, iye zvoti hakuti reshure raakujamba remberi kuti tirarame zvakanaka. Mashoko makukutu ari kutaurwa 9. Munhu wese ane matorero ake enyaya. Ndiri kuuya sandadzokera kuchikova kuna sekuru. Kana isu tatombobvuma kuti baba makasununguka kubuda kunze kana kuti kuunza mumwe mumba, tichaziva sei kuti vacharamba vakabata vimbiso iyoyo, vacharamba vakazvichengetedza, vasingazobudi vachinonotora wegumi asingazivikanwi. Kana Barika rabvumirwa, pane here parinozonzi rinobvumidzwa kugumira? Pane here achazoita yatingati monitoring kana kuti ongororo yekunoti apa maakukanganisa mutemo weBarika, apa maakuenderera? Tatenda hangu. Mashoko makukutu rega endeenda kuna sekuru vagopindura vemakwinja. Ndinoda kutendeni kuti vanhu vose ngatigare tichiziva kuti Zimbabwe inyika iri pamusoro-soro pakuchengetedza svitsa kana kuroorana. MuAfrica muno mese unoziva chero mudzimai wemunhu akataurwa naye akangera ati ini ndiri mudzimai wemunhu, ndopapera sarangano nokuremekedzwa kwokuroorana. Saka ngatigare tichiziva kuti kuroorana ngatikuchengetedze. Hazvinei kuti kana riri Barika zvinotozikanwa pamutemo. Saka unenge watova mudzimai wemunhu tisati Barika rakare parinozikanwa. Rakaipa ratareva iroro rorweseri nokuti munenge muri vagumi pamunhu mumwe chete. Ndizvozvo sekuru vari kutaura zvavanotaura nhai. Asi isi tiri kuti muri kuona pfungwa dzinosiyana. Vamwe vari kuti kana zvichizikanwa zvakanaka, vamwe vari kuti kana zvisingazikanwe zvakashata. Asi mombe imombeka. Ikatarisa kumaodzanyemba imombe, ikatarisa kumabvazuva imombe, moipaura sei? Mai Makwinja, kana mukadaira zvataurwa kuti imi mati kusangano kuchitendero kwenyu kunotendedzwa vakadzi vana, ko zvinozoonekwa nani kuti ava vazodarika vaku 5 vaku 6? Chitendero chedu chinotendedza murume kuti aroore kusvika kuvakadzi vana, asi ndambotaura kuti zvine chikonzero. Kana usingakwanisi kuvachengeta madzimai aya zvakaringana, rudo rwakaringana, roora mumwe chete. Saka mukadzokera futi motarisa muchitendero chedu, munoona kune nyika idzo dzine varume vane vakadzi vanopfuura 2 or 3, munoona even HIV and AIDS is very low, haina kukwira kunyika idzodzo. Mozoona futi kuti vakadzi vacho, varume vacho kuti vasazoenderere, havaenderere nokuti vari kutongwa nemutemo. Mutemo wechitendero chedu munouziva, ndosaka muchitoti waba anotochekwa maoko, munoziva kuti ukapfurikidza zvinokuwana. Saka kana usina moyo wokuti unovada zvakaringana, roora mumwe chete. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa namai. Vari kuti kuchitendero kwavo kwakaoma pamutemo. Saka kana wadarikidza, wadarikidza. Ko imimi muri kudarikidza here vadiwa tariri? Chinonakidza here chipari? Chinovaka here? Katisangane muchikamu chinotevera.